Tinotenda nekuuya kwamaita kuno mhosva yamadedzerwa ndeyekutema miti. Handiti yakanyorwa pabepa ndeyekuparadza sango. Saka tisingadi kuti tipedze nguva tichitaura zvinhu kana kutaura zvinhu zvamunoziva nemi, tinongomhanya pakuti tichararama sei. Handiti right, kana kuti muchararama sei muno mudunhu raNemai. Nekuti mune nyaya yamakadedzerwa kuno kudare mwedzi dzakapera idzo mukati hamuna mari. Nhasi madedzwa mati hamuna mari. Handiti chinogona kuva chokwadi kuti mari dziri kudini, dziri kunetsa. Handiti asi inini kuno handizvikumuchi ndichiti hamuna mari, ndinozvidudzira nichiti hamusi kuda kutongwa. Handiti hamusi kuda kutongwa neni. Saka kana musingadi kutongwa neni, maaskwata mupi muno. Handiti kana maaskwata muno zvinorevei? Zvinoreva kuti maamunhu akungogara asina sabhuku muno, asina ishe. Saka kana zvakadaro, imi moita zvenyu, ini ndoita zvangu. Handiti imi moita zvenyu, ini ndoita zvangu. Tototangira pamutemo wanhasi, zvamapindira mudare nhasi zvekutema miti, makapara mhosva. Mhosva yandinoda mbudzi kuno, handiti yekutema miti iyo. Handiti ndati chii? Aiwa handiyo ngwai. Handiti aiwa ndiri kutaura zvino. Handiti mhosva yandinoda kuti iripwe negwai kupi kuno. Handiti kana zvisina kudaro muno umu ini nemi hatichagarisani ba. Miti yangu munyoro kana kuti wakaoma, hatina huni dzatichabvumirwa kuteza mupi muno. Kana mbida huni mobira sawe monotsvakira huni kupi kwasava. Pandangokuonai badzi muine svinga, handiti munenge matopara mhosva kana madzitezera muno. Handiti kutanga dzacho dzamakatotema idzodzi, nekuti makaramba kutongwa kare, dzamakatotema idzodzi hadzisi dzenyu, musasvikepo. Mazvinzwa? Musasvikepo pahuni dzamakatema idzodzo. Pamba penyu hapana chechi inofanirwa kuti iitwe ipapo, nekuti hamusi mugari wemuno. Kana riri dambudziko musaudze sabhuku, ende sabhuku usandiudze chine chekuita nepashangure pamaisekai. Muri panzwisa? Handidi kunzwa shoko rinonzi rabva kwashangure. Handiti aiwa mirai ndiri kutaura. Handiti ndiri kutaura. Handiti nekuti vanhu vese vari mudunhu muno kana vakaita nzira, vakashandisa nzira yamuri kushandisa yekuti handina, handiti ndashayiwa, kureva kuti ushe hwacho ngauparadzwe. Handiti ushe hwacho ngauparadzwe, hauchina chirevo mupi muno, hausina meaning muno. Munhu apara mhosva ngaaripi. Handiti nyaya yekutema miti tinoitaura pese pataungana. Pamwe pacho muitofunga kuti tirikutopedza nguva. Pangava panhamo, pangava pai, tinotaura kuti kutema miti musateme. Imi mune mchiti muupedzerwa nguva. Kana mazobatwa nemhosva saizvozvi, moona sekuti maomeserwa. Hamuna kuomeserwa. Handiti iye zvino tinonyora tsamba dzinoenda kumhuri yekwenyu kuti hama yenyu muno hatichabatidzani nani nayo. Tinoenda kuchechi kwenyu, tinotumira tsamba kuti ava hatichabatidzani nawo, hatidi vanoimba vachiita zvechechi pamba penyu. Kana mukarwara kana kurwarirwa, zviri nani kutakura murwere monomunamatira kumwe, kwete pamba penyu. Nzvimbo ndeyangu, musha ndewenyu. Saka imunoita zvepamba penyu, indoita zvenzvimbo yangu. Handiti nyaya yenyu yamakapinda nayo, yamakaramba kupinda yekutanga, zvino ndaakunyora bepa rinoenda kwamambo Nyashanga rekuti imimi hamuna kubvuma kutongwa nani neni. Handiti handigari nevanhu vasingabvumi kutongwa mupi muno. Kana imi muchiona kuti hamutongeki, kureva kuti muno hamugariki. Saka pane zvinhu zviri zviri kuitika panyaya mbiri dzandati ndirowe shiri mbiri nedombo rimwe chete. Kutopinda kwamaita mudare nhasi, ndabva ndadzoka kumashure panyaya yamakaramba kupindira umu. Handiti ndaakukuudzai kuti nyaya yamakaramba kupinda umu nanhasi mumabhuku edu iripi irimo.
handiti nyaya iri yekuti makabvisa mwana wenyu muzukuru wenyu mimba handiti mukamufutsira patisingazivi zvinofurusa nyika ipi inoi handiti nyika ino ndeyevahera tinoita tsika dzechihera ini ndiri mutungamiri wevahera handiti saka imimi kana makaona kuti ndiri kudedzera nyaya isina musoro ndosaka makagara kumba kwenyu zvino ini kwanyashanu ndakuenda neshoko rinoti imi makabvisa mwana wenyu mimba handiti zvamusina kuuya kuda kuzodera panapa handiti mukafutsira mwana patisingazivi ndo nyaya muri kufanirwa kuendera kwanyashanu kana iri yemuti yamarambira kuti hamuna mari zvakanaka izvozvo muno handichina munhu anonzi imi sabhuku wenyu ari pano handina zita randinoda kuona richinyorwa pasadza kana pai kana muchida kuti zviitike izvozvo muchida kudzima zvandiri kutaura handiti munonyora apiu munoya pano ndokunyorerai bepa renyu ramunoenda naro kwanyashanu muchingonosvika pachiwanze panyashanu kureva kuti mitongo yese yandaisa kuno kudare repasi yadzimika maamugari wemuno nekuti vese vanoita apiu havazonziba mutongo wako wepasi ubhadhare handiti saka zvandati musateze huni pano pamba penyu pasaite chechi vanhu pakaita dambudziko handidi kunzwa zvinonzi paita dambudziko zvese izvo zvinodzimika tsoka dzenyu kana dzasvika kwanyashanu saka sekretari ava vari kuda bepa ravo nhasi handiti vaende navo ndofunga ameno kuti pane zviri kusarira here maisekai zvo zviri kutaurika izvi muri kuzvinzwa zviri nani kuti mugadzirise muchipanana zviri nani kuti mugadzirise muchipanana pane kuti mubvume kuenda kwanyashanu nanzwa muchisvika kwanyashanu zviri kukuomerai kutsvaga zvichataurwa ikoko zvichakuomerai kupinda pano zvakare handiti saka ndaikumbira kuti dai zvaibvira mukwanise kutaura zvamunotaura kuti mugadzirise zviri kudiwa pano mune chekutaura ndina chekutaura ndaiti ambonibirwa kana kusvika pafriday pandiendawo na mari ndaona anotengawo nzungu dzangu kana kutengesa kambudzi kangu karipo ndoya nayo mari yacho pane kuti kwenda shani handiendi ndinokuti handikuzivi zviri nani mutotaura navo nembudzi yacho kana zvichirinetsa pakutengesa ko tomboti imimi pane zvinhu zviri zviri kutaura handiti zvekutema miti kozouya zviri kutaurwa zvamakaita kare izvi muri kuti kudii nazvo inizvo handina chandakamboita pasekuru ndoda kutaura chokwadi pamberi pamwana handira kana kuti nditi ndimbona chandakabvisa pane mwana kana kudii nyaya yakazotoguma futi yakumapurisa sekuru akazara kuzozvinzwa masoro ndatenda kumapurisa futi handina kana chandakambopomedzerwa kana kuenda pafainari chainzi handibudi handibati ndiri kuda kukubatsira ipapo imimi makadaidzwa kumwe mungadai makauya kuzovatenda nyaya iyoyi muchitaura ndakamboya kuna sekuru avo aiwa mungadai makauya kudaro ndakamboya kuna sekuru avo ari pamba sekuru ezvinezvi handina mari zvikana saka uri kudei kana usina mari ndanotsvaga mari kudini uyi saka kubatika kwangu kwemari sekuru baba akiraraka handisi kuibatika zvakanaka handina chandinosenza asi akarikadaita kubatona masuna mapunde mairi otomhanya kudini hoya nawo hamuna here kumusungwa kudari muchizviuya kudari havakuna here pusaka musvika penyu muchizviuya kudari ndakatouya kuno kuna sekuru aiwa padare vakauya ndevava mukadiko uchiti chinji zvani nasekuru hanzi uyai kudari makauya here ndakauya kuna sekuru avo pasiri padare ba kuna sekuru kuna sekuru harisi dareko ndo zvandiri kutaura ndakauya kuna sekuru pasiri padare mungadai makauya pano makasvikotaura nyaya dzenyu zvinokuramba kwamakaita kuuya pano zvinoratidza kuti makabvisa mimba kudaidzwa kwamakaitwa nemupurisa muchinzi uyai kudare chii chakaita kuti musauye kudare handida kuuya padare basa kuti ndikutaura chokwadi ndakauya sekuru kuuya kwandiri nekuuya kudare zvinhu zviri
handiti inini ndogona kutokupai mhosva nyangwe takatarisana tiri vairi kudai handiti asi dare rinogona kukushayirai mhosva handiti saka kupinda mudare nekuona ini zvinhu zviri zvakasiyana. Ini ndinogona kufunga kuti apaparwa mhosva asi mapinda mudare dare robva rati hatisi kuiona mhosva iri kunzi yakaparwa papi apa handiti saka munofanirwa kusiyanisa zvinhu zvinonzi kuenda kudare nekunoona she munongomuona handiti obva ataura mafungiro ake iye semunhu. Mafungiro angu haariprezendi mifungo kana miono yedare handiti indogona kutongofunga kutoti munhu uyu haana mhosva asi dare roona kuti munhu ane chinyi ane mhosva. Indogona kuona sekuti munhu uyu haana mhosva handiti kana kuti ane mhosva dare roti haana chinyi haana mhosva. Saka musati mukaona inini mobva mati ndadi musi wamauya futi marimwe zuva ndakakuudzai kuti maisekai kwamuri kuenda nenyaya dzenyu hakunaki pindai mudare handiti nyaya yenyu inzikwe nedare handiti dare rinoti vakauya vakati havana mari mukangouya kwandiri mukati handina mari motodzokera munogara moti ndabvako handina mari handiti iye zvino muri kutaura kuti muri kukumbira nguva handiti asi yekunotsvaka mari yekupinda mudare handiti asi yamakadedzerwa kare hamuna kuita nguva nayo kana chido chekutsvaka mari yedare handiti dunhu iroro haringanzi dunhu rine mutungamiri handiti kana ini pachezvangu ndingatova chityiso kumhuri yekwedu kana vanhu vakapara mhosva ndichitadza kuvatonga handiti nekuti iri ibasa remhuri randinofanirwa kuti ndibate nemazvo handiti imi nhasi moti uyai kunomapara mhosva yekuti mohamati handina mari handiendiko handiti mohamagara kumba kwenyu semagarira makaita handiti uyai kuno kudare handiendiko uyonzi uya kudare vanhu ivava vasakauya kudare handiti kureva kuti dunhu rafumuka hapachina ishe panofanirwa kuti parongwe umwe hwaro hutsva hwekuti vanhu votungamirwa sei. Saka munhu apara mhosva ngaapinde mudare achitongwa. Ndo masoko andisingachatarisiri kuti tingaenderera mberi nawo handiti ini ndiri kuti mhosva yekutema miti igwai handiti zvekuti rabvepi radini ndichanzwisa kuti muri mugari wemuno nekuona gwai handiti iyo yekutanga iyoyo munoenda kwanyashanu ndaachikumbira sekuru kuti kwanyashani kunondiomera sekuru kutokumbira ruregero sekuru asi handina kuiga mwana kana pandakaiga ndachandakaona kana nyaya inoti iyo handiti uri kushevedzwa kudare riripi samanisi renyu handiti rakanyorwa nechishona rikanyorwa nechirungu rikanyorwa nechindevere handiti kuti munhu wese anzwise zviri papi handiti uri kushevedzwa kudare reprimary court kwane mari nemusi waso poiswa dheti nenguva dzapoiswa nguva kupindura nyaya yawakamhangarirwa inoti poiswa nyaya yamamhangarirwa handiti chirungu chiri kuti if you do not appear on the date shown and have not obtained the court permission to be absent, judgment may be given in favor of the plaintiff in your absence. In case of doubt, you should consult the presiding officer before the date on which the case is to be heard. Handiti shona yacho iripo pazasi yakanaka kana usina kuuya kudare nemusi wauri kudikanwa kana usina kuuya nemusi wauri kudikanwa usina kupiwa mvumo nedare nyaya yako ichatongwa usipo ichinakira nyakumhangara kureva kuti ini ndikanzwisisa kuti makabvisa mimba yemuzukuru wenyu handiti ndobva ndakudeedzai kuti ndinzwisise inini kuti nemhaka yei makabvisa mimba yemuzukuru uyezve zvamakaibvisa makaviga kupi mwana iyeye handiti nekuti mwana ane zvake mawitness ane zvavo imi muri kuti kang'ang'a kuramba handiti chipindai apa muzvirambire kana musina kuramba ini ndinotonga zvandaudzwa nenyika zvisinei ndaudzwa nemupfuuri nenzira kana kuti nani. Saka chinenge chakanaka kwamuri kuti mukasungwa momhanya moya kudare mozvirambira muri pai mudare. Zvino nyaya yenyu ndakaitonga ndikati makabvisa mwana mimba mukamuviga pandisingazivi handiti ndatonga musipo handina anondirambidza nekuti hamuna kupinda pai mudare handiti
taingoti kamudare munopindwa munhu aine mari ungangouya kunjujuru apa nezonima kana kuti aiwa uya urambire uri papi uripo kana usina Mukadai mari makauya kuzochema mukana. ko ndazvimapinda pa mune Mauya mari nayo. ndo zvandiri kutaura dai musuwo makauya musina makanopinda pa michitaurei tori makatozvidza kuti handiuyi handiramboti handiuyi zvisinei ngatiti isusu endai motsvaka $30 yedare iroro handiti kana 20 nejongwe ndo mutauro wepano handiti 20 ndo mari yedare jongwe ndo muriwo wedare handiti munozvitsvaka zvinhu izvo kana mawana jongwe ne20 mozviunza pano handiti mobva matsvaka gwai tobva tafamba rwendo rweupenyu tiri pamwe chete mamuda kutaura kuti ndachida kutaura kuti pahuna pakawana vakangondiitirawo hawo ndandisipo Baba.